Nasi tiri kuzeya nhau dzakakosha dzinobata moyo wevazhinji. Calaz, muimbi mukuru weZim Dancehall, uyo anozivikanwa sebhanditi renyika, azivisa kuti ari kunetseka zvikurusa neutano hwake. Izvi zvave kuperekedzwa nekudzikira kuderera kwemuviri wake kukuru. At the same time, he is losing weight. Pachipamwe mhuri yeZimbabwe, pano panonzi pano patinokuunzirai dzese dziri kuitika muZimbabwe. Kana iri first time yako kuva pano, ndapota bayai apo pakanzi subscribe, mobva malaika nekushare video rino. Izvi zvinobatsira kuti video rino risvike kure. Vamwe vari kuti Calaz varwara nemaacidzi, vamwewo ndo vaakuti hanzi arwara nemukondombera. Saka chokwadi chacho ndechipi vanhuwe? Hamusi maakuzvinyanya here kuita maspeculations? Munenge muchimbozviwana kupiko izvozvo? Zvisinei, Calaz ivo mbune vabva vanyora to clarify nezveurwere hwavo. Mumashoko avo vanyora kuti: Happy New Year mabhanditi angu, dai Mwari vakupai zvido zvemoyo mukurarama. Sevateveri nevatsigiri vangu, mune kodzero yekuziva kuti bhangwela renyu nyama dziri kurwadza. Vamwe vakatitesta nemaziso, vamwewo nemaziviro avanotiita. Asi kune vane ruzivo rwemaacids nemaulcers, munoziva kuti hapana musiyano, ihuku nemazai. Hama dzangu, masini ayo ari kuda kundisakadza. My advice is eat and drink healthy. Zvikafu nezvinwiwa zvazara muno hazviko. Handingashuwire kachirwere ako kana kune mhando yangu. Madzisahwira ma1 ayo kana AIDS inosara pasi. Huku yepaKrismasi chaiyo, vamwe vaibheja kuti ndaisafanirwa kuidya, asi nemunamato takaipfuura. Been trying to be strong festive season, ndichiuya kubasa randakapikira kuzokuroverai mangoma like everything is okay, asi zvairema. Ndakakupiwai hangu naMwari. Calaz akazvipa simba kuti arovere mafans ake mangoma, kunyangwe muviri waidzimba. Isu pano tinovimba kuti Calaz vachawana simba nekupora nekukurumidza. Mabhanditi ese ngatirambei tichimutsigira. Get well soon, Calaz.